mwana ndiabude vanhu vaMwari. Jesu Mwari uyu watinonamata tiri kutsvaga kuti mwana ndiabude chete, mwana ndiabude zita raJesu, mwana ndiabude nekuti takaita nguva refu mani tichifamba isu mani. Nanhasi toti so nyange wakavata kudai unoratidzwa asi hatipuwi fesi yemwana. Uri yakarasikirwa naItirai ari grade 5 aine makore 9 iye zvinezvi pane makore 12. Tinoda kunzwa hama dzinogara muvillage 9 kuti nyaya iyi yakavabata zvakadi. Watiri kutaura naye zvinezvi ndiani? Ndisitayile chikwata asi ndonzi mai muulawa vanogara muvillage 9. Muvillage 9 mune chigaro here muvillage muno? Ndine Vidhiko. Vidhiko zvinoreva kuti chiko kunesu ma0 grade. Vidhiko zvinoreva kuti Vidhiko zvoreva kuti ora ndima wakuru vazvo. Nyaya yaItirai mimi yakakubatai zvakadii kubva day 1? Kubva pakashayikwa Itirai takabatikana kusvika pekupedzisira. Akashayika musi wa23 December. Nyatsoziva wangu kuti ranga riripi asi randakabata zuva rakashayikwa Itirai takanzwa vachidaidzira Itirai useni. Zvakatinetsa kuti kuItirai avata achidaidzigwa aenda kupi. Ndopa takabva tadaidzigwa muvillage navillage chairman kuti mwana ashayikwa wakwanyatsungu. Tikabva tati hande tibude musango tinotsvaga mwana. Tikafamba takasvika pamwe pakandirwadza. Takasvika pane rimwe sango tina maItirai muyera shoko ini ndini muyera shoko saka muning'ina wangu akabva tati tina nambuya Hloma aina namai Madzokere akati vana gogo vanhu manyanya kudaidzira saka dai ndambodaidzira inini kuda anga hwehwe rangu. Maini maItirai vakadaidzira vakati Itirai pakati zi, Itirai pakati zi. Tikabva munhu wese akarwadziwa. Takagara pasi dzakuenda kuma3 kubva kusendi tisina kudya. Okuva musi wa24 takagara pasi takabva tati vanhu munhu wese akachema. Tikati sakani ivo mainini vangu aiti kuda anganzwe nzwi ravo sakani ezviro zuva rakuvira ko mwana ari kudyei apa mvura ikunaya. Takarwadziwa kusvika pekupedzisira asi Mwari patanzwa makun'wa kubva manezuro kusvika nhasi aiwa tati Mwari aita kuda kwake. Isusu tiri kuchemera kuti sekuru vauya vaka ndabuditse pane mwana tione mwana chete ndozvatiri kungoda chete nekuti takaita 2 weeks tisingadyi tisingaendi kumunda tisingasakuri tichitsvaga mwana kusvika tamushaya kusvika nhasi tahonzwa kuti sekuru vauya kuzotiratidza pane mwana. Aiwa tabva kusununguka tachingoda kuti timuone nezvaari zvacho. Chiro tikamuona akatetepa mwana wangu, chiro tikamuona akadii mwana wangu, tikuda kuti timuone ndozvatiri kungoda chete. Mwana ndiabude vanhu vaMwari. Jesu Mwari uyu watinonamata tiri kutsvaga kuti mwana ndiabude chete, mwana ndiabude zita raJesu, mwana ndiabude nekuti takaita nguva refu mani tichifamba isu mani. Nanhasi toti so nyange wakavata kudai unoratidzwa asi hatipuwi fesi yemwana. Munoziva kuti tinoshanda nechechi dzemweya asi fesi isusu haasi kutipa. Dai tipa fesi taiziva kuti mwana wedu ariko asi haasi kutipa fesi. Saka nezvataona tanzwa kuti sekuru vauya aiwa tanzwa kusununguka kuti sekuru ndavabuditse mwana mani. Tawatata kunzwa ine yangu BP yakwira. Mainini vakabva vabatwa BP kubva musi ipapo vakabatwa BP yangu yanga yakwira chinzi sekuru vatogwa vasekuru vahoenda. Kuvahoenda sei vada kuti vhundunyurira chinhu chakavanda ichi manichi. Mwana ndiabude mani chikuchemera kuti mwana ndiabude kani. Kwayakareba tichitsvaga mwana. Saka tikukumbira nezita raJesu kuti mwana ndiabude. 13 years hadzichoki mani mwana akagara mubadure evanhu. Kana ari mudura kana ari pai sekuru uyai mutore mwana. Ndowatiri kungoda kuti timuone nekuti takafamba vanhu vaMwari nechemberedzi makumbo tewe chidai
vaiti maini ntakusvika paruvazhe vanoti saka ni vanhu vaMwari mukuriva kuti mwana wangu tatomushaya here toti maini nezita raJesu zvichaitika. Iwarivara mwana wamai vangu zvichaitika, asi nhasi nezita raJesu sekuru vauya vati vada kuti tichione mwana. Saka tikumbira kuti sekuru itai kuti sekuru ndavauye tinokuda sekuru vamurise mwana vasada kuti nyepera kuti mwana ariko iwo asiko. Vanhu vari kuvata musango vachitsvaga kuti mwana awanikwe, asi ivo vouya votogwa voenda. Isu tatakamira kubva kusina hata kudya isu nekuti tafara kuti mwana wedu atida kumuona nyango riri bofu chero rirakadii tikuda kumuona nezita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari kuti minamato yenyu yakanzikwa neshungu dzenyu, uyewo sekuzwa kwatinoita kuti mwana mupenyu zvinoza kuti minamato yenyu yakachengeta mwana ari mupenyu, kuti vakawanda vanogona kudhisapiya asi hatizombonzwawo kuti vakazorarama. Tichiri ipapo mwene wazvo, nyaya imwe yandandichida kunzwa ndeyekuti munhu imimi muvhileji muno mune mhosva dzakawanda dzinogona kunge dzichiitika dzinotongwa kwana mambo. Imimi dai mamuri minyaya iyi maiitonga sei muchinzwa kuti amai Justina ndo vane mwana? Aiwa, ini ndaingozvisa kuna Mwari kana pauya munhu achiti mwana wenyu ariko, mwana wangu akatogwa, into kuti naJesu chero chiri chirema chero chiri chi tinongoti Mwari ndo zvamamuchida kuti mwana adai, kuti kutongera kuya kwene mutemo uriko ezvino ndinonobata ndauraya zvangu, ndauraya ndinda kuenda kujere. Uya anga akanditadzira uya haachaindi kujere, oswera achimbeya. Inini ndisina mhosva iya, ndindonopika 15 years kana 40 years. Saka aiwa isu tikukumbira kuna namainini vangu nabamnini vangu kuti aiwa nemhuri yose yauya tsvaka izvi. Imimi nyange mwana akanzi awanikwa ari mumba manhingi ndauyewo yapanopamba nezvaari izvo zvogamuchirai nezita raJesu. Dai manga muri kunzi muruda kuripirwa nepfuma yamakarasikirwa nayo, dai manga murimi amai vaitirai, maiti munoda chii mimi kuti mwoyo wenyu udzikame ugone kunzwa kuti ndakarudza pfuma yangu ndichitsvaga mwana wangu, asiwo izvi zvishoma izvi ndo zvandaitirwa, maiti munoda chii mimi mwene wazvo? Inini pandiri ndakamirira maini maitiraika ndaingoti Mwari zvemombe dzemunhu ndadzitora zvangu dzauya ndichidziona, kasi kana ndaona mwana wangu aiwa zvinhu zvemombe dzenyu ugarai nadzo, amene zvina Mwari wenyu, amene zvina Mwari wenyu. Ine zvemombe dzenyu handidzidi nembudzi nehuku kuda mamwe mapera anoenda kusikwa futi mumusha. Aiwa kubhadharisa siyai zvokubhadharisa cheku siyai. Mwari uyu Mwari watinonamata tangai kuti mukatarisa kubva pagore iroro kusvika gore ratinaro nhasi, Mwari anoita kuti zvishamiso mani. Uyu Mwari anoita zvishamiso. Tasisafungiri kuti tichanzwa ihwire kuti itirai, taingodana tingodana kuti semwana anga akura ari grade 6 kuti itirai harirovi zvaro kuna mai anditika, asi tazofara nekunzwa kuti itirai hanzi ari kunowanikwa naye sekuru. Sakani aiwa iwo vanhu vakwanyatsunguka nezita raJesu musagamuchira zvinhu izvozvo. Munotora mabere muchiisa mumusha anopedza vana futi. Ndavatora havo mwana wavo vaise papi pamba. Aiwa, tinotenda nepfungwa dzenyu mwene wazvo, hatiuchirei mwene wazvo maoko. Ana mwene wazvo ukasavatorera maiki vanorara vachitaura. Tagutsikana mwana tamuona handiti, saka ndakamirira inini vamwe vana mai nemwoyo wekubereka wekusengawo 9 months neleba. Ndiri kuti uyu munhu ngaapuwe mutongo wakaoma, baba namai ava nekuti izvo zvakaranganwamba nevanhu tu izvi kuti ngatitorei mwana uyu vachirwadzisa ava vabereka. Handisi kuti havana mwoyo sei ava zvakwana. Mukazovauraya. Izvezvi ndiri kutaura nani? Chipo chinyama. Ngatinyararei. Muri vemuvhileji ina handiti? Tiri village 11. Village 11. Village 11B. Nyaya yekushayikwa kwaitirai makainzwa here kubva day 1? Manga makugara muvillage 11B. Asi makainzwa nyaya yakakubatai zvakadii? Nyaya yaitirai yakandibata.
chayakandibata nacho ndekuti itirai yayo best friend yemwana wangu Morest vachidzidza vese paDoneni primary. Saka musi wakasvika shoko rokuyi hakuna mboonekwa itirai here kumu11B. Morest ndiye aivakumba indiri kumundi. Mwana akauya achichema achiti mama kwanzi itirai asi kudi asi kuonekwa. Ndikati akaita sei zvikanzi aiva kumunda. Asi pakuenda kumunda kwakaita ana kuzodi ana kudzoka. Ndikati akarasika here kana kuti akabva kumunda adi kwavira. Zvikanzi handisi kuziva. Asi vanhu vanzi vari kutsvaga izvo zviitirai kutsvaga kwavari kumiita. Saka imomo mukafamba uku tikafamba takadai kumamvura machena nekuti tokwanisa kudi tokwanisa kumuona. Ndikati mwanangu unoona kuti vanhu vose vari kufamba vanhu kusvika kwaita shoko rikapararira vanhu vaitadza kumuona here. Zvikanzi mai hazviti kuti itirai yagonzi ashaikwa hafa. Zvakandibata nokuti mwana akatanga kuchema. Vaidzidza vese zvokuti chero kuvhurwa kwechikoro akadzoka mwana achingoti mai itirai nanasi ana kudi ana kuwanikwa ende pabhenji paanogara panotogwadza nokuti itirai ndachigara padhuze naye. Saka zvinhu zvakandibata. Vaitamba vese naMorest naCynthia Muhaso woku11B. Saka mwana ende kupati aimuona wachitamba neshamwari dzake angari musikana andooneka muviri kari nani. Saka zvakatibata sevagari vemuno ward 15. Iye zvinezvi mune mwana wenyu musikana anzi Morest ari panapa here hapo zvinezvi. Imimi zvinezvi makambomuona achiri mudiki itirai picture yenyu muri kumupicture ari munhu aita sei zvinezvi iye zvinezvi taakuma21 handizvo kana kuma22 ikoko muri kumupicture akaita sei maiziya muviri wake unomisa palevel yemwana wangu iye Morest asi itirai yanga nekamuviri kakati kuna Morest angari mutete. Saka ndinomutora sekuti izvezvizvi vamwe vake Cynthia Muhaso naMorest pari zvino vane vana vaviri. Saka ndinoona kuti izvezvi dei anga aripo dei ane vake kana kuti dei ane chimwe chinhu chaari kuita mai vake nababa vake vachiti mwana wedu uyu. Saka kuramba ine hangu ndinoti Mwari ane simba kuvabereki vake vakaramba vachitambudzika nenhau yemwana wani. Zvinhu zvikatonhora zvizvi zvakataugwa asi zvinhu zvikaramba zvichipisa zvinowana anozvitaura nokutenda Mwari kuti hadhakwi. Mwari hadhakwi. Tasa ndichatarisa kuti itirai achataugwa zita rake pakati pemusha uno. Muyera shoko atizvo mhuri yemunomu vasatambira mapere ii munoti chii? Ii ndinoti vasatambire pfuma. Ndiri kusaidi ndiri hanzvadzi yababa itirai nekuti ndinove tese. Izvi zvaitwa nemudzimu wokwanlovu naMwari pamwe chete. Vada kuti muone kuti zvekwedu hazvibatwi. Saka kana akabata zvicherera gomba ari iye. Nokuti chondinoti ine azvicherera gomba ari iye. Zvakaoma sei? Tazviona hatichinyarai mandlovu apeze hurukuro yake mamuri kurira mberi. Zvakaoma sei kuti mwana ane makore anoita 12 kana 13 asingaonekwi navabereki vake. Kana uri mugari womuvillage 9 atizonzi abudiswa mumba mako iwe unozvitora sei? Kana uri iwe unenge une mwana unozvitora sei? Uchitarisa nyika inokuti chii? Saka wazvicherera gomba nokuti BP inoboka seri neseri sengomezi yoni pamusana wako. Nekuti kusure kwawanenge wakafuratira unotauka. Kumberi kwawanenge wakatarira unotarira. Kumasaidzi unotauka. Saka munhu hazvishamisi kuti mumuti munhu ngaripe. Iye munhu angona kufega. Nenyadzi chaidzo. Nyadzi dzakaizokunda chii? Saka ngavasatambira chinhu chemunhu. Ngavati Mwari magona enyu mwana wangu wavapo. Ndikada chinhu chei? Ini mwana wangu ndakamushaya kwenguva yakadaro. Mwari mazviite enyu mwana wangu wadi? Magona kutambura kwangu. Zvivi zvotirikwa pamusoro pomuridzi. Tinotenda zvikuru Mandlo. Pachine zvimwe here zviri mudundundu menyu zvisina kunangana nemibvunzo yanda kubvunzai zvinoenderana neshungu dziri mamuri zvamuda kuburitsa vatete vemwana. Vagari vanhu vagari vemu 15. Kana mwana akabuda uyu chidzidzo kuti chero ukacherera chinhu pasi uri woga asi china anoona. Chero ukaita chinhu chipi at the end
chero ukaura munhu akafuratira asi mwoyo wako unokuona kuti uyu munhu ndiani tema sei kuchizoita ngozi inoteverana nani naiurai nyange waisa poison asi mwoyo wemunhu unoona kuti poison ndaimwe ndaisigwa nani naningi chisadhakwe ipapo tikaona chinhu ichika ngatidzidze tigoziva tigoona ugova nekugamuchira kuti next door ine mwoyo wayo haina mwoyo wani wangu rega kurasha family yako nokuda kweshamwari nokuti dai anga akarasha family yake hama dzose dedzisipo idzi asi kuti kurwadziwa next door ishamwari hatirambi asi ukavona ari munhu anenge ari muvillage 11B kana mu9 next door yakutyisa musati maenda tete Mandlovu kuti munhu agone kuchengeta mwana ngatiti muhozi kwe12 years ane munhu ari kurarama pasi panapa akamupa mushonga wekuti zvisabude pachena zvivanzike kusvika nguva ine munhu iye akakunakira here munharaunda yamurine munhu iye haana kunaka nekuti dai waida mwana wokuchengeta handiti iwe ushiwa kuti unoda mwana wokuchengeta mudura madzimai akasunungurwa kuti anogona kuzara kusvika ku13 kana ku16 waizvara wako wenumber 3 kana kuti wenumber 4 woisa mudura zvisina unomubvunzo zvogwadza sei nhasi kuti vaya vemwana wapa next door zviri nandinzi maitariro vakaviga tariro ita pane wako kwete pane umwe unova sei kana umwe wako achishushikana every day nenhau yemwana wake apa achida makui maitirai iwe itirai wachonai zvogwadza saka munhu iyeye anofanira kuti anyatsodzikisa pfungwa dzake kuti acharamba agere nevanhu ivavo vakaitira izvozvo here kana kuti achasuduruka nokuti kuramba makatarisana kudaika akovaka zvakanyanya kuwanda zvakanyanya n'anga dziri kupa vanhu mishonga iyi dzoitwa sei tanzwa kuti kuna sekuru vada kusunungura handiti asi kuna wana sekuru vari kupfigira nemushonga n'anga dzakadaroka hadzina kuipa asi n'anga kuti ikuudze izvozvo ndiwaivinga handiti waivinga yoti tsvaga mwana wokudi wokuvharira haina kuti ndandora mwana uyo wanotora mwana next door nepfungwa dzokuti iwe chigwedzwa nevana vani vako haina kuti tora mwana wanhingi yati tora mwana wokuvharira tora wako uvharire kana muzukuru wako udi uvharire usiyane nevana vevanhu kana ufunga ndombomira izvi wombomirira murooro wako kana kuti mwana wako ozvara mwana wotora wovharire kana wachembera sezvino zvandaita ndomirira tariro oita mwana wake ndotora mwana watariro ndovharira pane kutora mwana wako amai naisoni ndovharira vanohwa sei vachiwa kuti mwana wavo uneni ngatipe tete Mandlovu maoko vapfuma dai kwakuri kune dzimwe chechi vatopuhwa love offering nditorwadziwa naizvozvo izvi zvoitika ozi nguva dzatatakatarisa kuti zvinhu zvedu zvinge zvakufamba handiti zvatoramba kudi kufamba saka ndakatanga torwadziwa futi kudarika kurwadziwa nanchitwa mwana akatoshayikwa achiinda kumunda handitika ndobva ndachitoinzi mwana uyo akutowanikwa zvaizvozvi kutonzi vanasekuru vauya kuti mwana awanikwe izvozvi takatarisa kuti mwana atowanikwa tauya kuda kuma2 past 12 kuti chatova kuti munhu akaviga mwana ari kutowanikwa handiti pane mwana pacho mwana abude atene 13 years mwana asiri kuonekwa zvakaoma kutuma mwana kuti ndaondora chipanira apo obva mushaya takatarisira zvokuti mwana awanikwa zuva ravira izvozvi vana sekuru vacho hatichavaoni vaonzi vatogona mambo vazoenda kupi chief handiti saka takutofunga kuti achifa havasi kuda here kuti mwana wacho abude ipapo ndopekutanga dasi pamwe pane zvakutoitika here zvokuti mwana wacho anganzi anofanira kuti timuonewo nekuti matorego akatiwa mwana akatirwadza handiti kozonzi kwayo vari kuzvipira kuti mwana tinomburisa handitika ozonzi pane mahours kuti mwana ekuti abudeka patine mahours mwana wacho sati abuda vanhu vacho vanzi vatogwa nachifi mambo yomunomu
Alright. Mubvunzo wangu kwamuri ndokuti imimi kuruko kunzi nyaya iyi mwana uyu ndewenyu. Mungade kuti paitwe matanho akaita sei kana kune vari kunzi vakatora mwana uyu? Right. Ipa magona kundibvunza bvunzo wakanaka. Iko zvino mutemo wedu muno muZimbabwe unonzi ukauraya munhu, mutemo muno muZimbabwe hatirwi. Ndinokurudzira kana mukoma wangu inini mwana wangu anditika mwana wangu nditoti kana mukoma wangu chero akazama muengi wake akatora mwana wake handiti ngaasarisana naye as long azama muengi wake nemwana wake zviri zvipenyu handitika kuchinzi vana sekuru vanogadzira mwana otoita mupenyu orarama. Iko zvino violence haina zvairi kuvaka kana kugadzira. Unopedzisira iwe wagara mujeri 20 years asi uriwo wangu watadzirwa. Saka ndokurudzira kune vese hama dzangu dzine mwana akashayikwa munzvimbo ino iyi vasaite hasha yekubata demo kana kubata banga kunorwisana nemunhu, nekuti panguva yanobata izvozvo vachatadzira Mwari nemutemo wenyika vachaenda kupi? Kujere. Kurova kuti mai guru vangu nemwana wacho vachasara vasina anochengeta. Saka ndiri kuti pfungwa dzavo nehasha dzavo ngadzidone dziinde pasi. Handiti vaive vanhu vakuru vangoti zvinowanikwa vobva vakudza Mwari kuti Mwari mandisanganisa nevavengi vangu ndasingazivi, asi mazvikutisa pachena nekuti muri Mwari wamasimba ose, muri Mwari wemunhu wose, kubva kumukuru kusvika kumudiki ndimi Mwari one ane simba iroro rinoita izvozvo. Zviri kuitika musha munomu izvozvizvi haasi kuitwa nekungwara kwamukoma wangu kana nekungwara kwangu, handiti zviri kuitwa naMwari nemidzimu yakasimba, handitika. Saka ndiri kuti inini nezita raJesu ndokumbira kuti mitemo yana chifi nevamwe vamwe nemitemo ine simba ngaimire kupindira pamwana uyu kuti abude timuone kuti zveshuwa simba raMwari ririko kudenga. Pane zvimwe zvinoda kuti Mwari vangoonekwa kuti kudenga variko nevanonamata kuti vagone kunamata nesimba. Isusu kuti mwana akatochekwa musoro akatofa haako kozongobvawo munhu akuti mwana iye ariko, handiti. Saka tiri kuti mwana iye kana ariko zveshuwaka Mwari ngawaredze simba ravo, ngapasapindira Satani anomisa zvinhu izvi. Saka naizvozvo asi isusu zvaitigwadza kuti mwana angonzi hachaoneki, mwana angonzi enda kumunda zuva rakutodaiso kuma44. Izvo zvakatigwadza zvakatibata kuona kuti mwana angonzi hachaoneki. Zvainani kuti kode anga aoneka hake taona paari pane kungoti angonzi hachaoneki pasina kuoneka kana kuti rinda rake kana kuti papi. Saka isusu takabva tafunga kuti afamba sei, kuzosvika tazoona pakaita fanika kuti hanzi kumapeto kwemunda kwatakazoona fanika kuti kwaita makumbo emotikari yakafamba ikoko. Ndobva tongofungidzira kuti ndofunga kuti motikari yamira apa ndoyaita sei, ndoyatora mwana. Asi isusu manje nekufunga kwedu takatoona kuti mwana uyu hakusina. But baba vakaramba vachingoti aiwa mwana kwakungotsvakawo zvenyu vadikani, but mwana wangu ino hakusina nemaitiro andiri kunzwa. Kuti ndingoti kurumidzei kusvika pane chiitiko chanhasi, imimi machinzwawo sei uyezve tarisiro yenyu yakamira sei sedunhu oro semukuru weguta, makainzwawo sei nyaya iyi? Chiitiko chaitika nhasika ine hangu nekuchitora kwandaona inini ndaona kuti Mwari vanenge vaswedera padhuze nemusha wakwanhingirikiri waNyatsungu, ukabva vaswedera patiri tose venharaunda ino iyi kuti isusu tione chiitiko ichinzi hanzi mwana uya watakagara makore akawanda kudai so azonzi nhasi uno ari kubuda ari kuoneka, nhasi uno neumwe munhu ari kungobva from nowhere tisingambozivi. Saka tatoti zvatopera izvi, ani maonaka tasina tarisiro nazvo, asi tozonzwa kunzi hanziko nhasi uno kwauya umwe munhu ari kutaura kutiko mwana uyu anofanirwa kuti aoneke. Izvozvo izvo
ndazvitora fanika kuti chiitiko ichi dai Mwari varamba vakada zvasvika mumaziso medu tatomuona zveshuwa zviregedze kuita zvekufungidzira tamuona tikamuona ndofunga tinganzwe kudi kumboita fanika tasunungurwa mukati memwoyo wedu hatimaona pane kuti tingoti hatisi kumuona ko kuriko kunzi mwana uyo abuda imimi se village or semukuru sachairman muchaita sei se village kuti muchaita sei pamusoro pechiitiko ichi matanho api amuchatora semhuri yekuno kuvillage 9 isusu ipopa yatinge chiona kuti aiwa sezvo taona chiitiko chakadai soka hatina watingachikandire maningi tinochikandira kuna Mwari kuti Mwari dei mapindira mabata hana dzedu dziregedze kuita zvimwe zvinhu zvakaipa dzidzikame vatibate ivo Mwari pachezvavo kuti tiregedze kumboita kuti tingade kurwisana nekuti kana dai kusinzi panga pawanika kuti pano munhu akazviita kana kuita sei tiregedze kurwisana naye kana kuita sei asi kuti tingozvitambira sezvinhu zvinongowanika muupenyu. Tinoziva isu kuti kuno kumaruwa kunoitwa zviya zvinoitwa zvana tsikamutanda nevanhu vanochenesa mavillage. Hamuna kumboita here chiitiko ichi pamakore 10 apfuura apa ende hapana here shoko rakanga rabuda rinoratidza kuti muparanzvungu wenyaya iyi ndiani? Muparanzvungu isu hatina kumubata, hatina kumuziva, hatina kumunzwa, kunyange kumhuri yacho nekwanyatsungu hatina kumunzwa kuti vari kuti ndiwo kwangana kana kuti kupi, hatina kumunzwa. Vanatsikamutanda zveshuwa vakawanda vaipinda muno vachidzura zvakawanda-wandawo mukati medzimusha umu. But kuti tinzwe kuti pamwana watakashaya isu munharaunda muno ataugwa kutiko ari kuzi akaurawa nanhingi kana kuti akaita sei. Vanatsikamutanda vakauya munzvimbo ino hatina kumbonzwa kutaura izvo. Zita zviya dzokurorai Stephen Makoni. Ndimi chi kunoku? Ndini chairman, village chairman. Tiri kupi kunoku? Ku Donen. Village 9. Ewa tinotenda. Pane mubvunzo zvekare wambobvunzwa asi ndoda kuramba ndichingodzokera zvekare. Matinyaya iyi tinoisira kuna Mwari. Mutemo unoti chii panyaya yeabduction? Mutemo unotiwo kana anenga muchire pakurira kuti abduction zvinoreva kuti watora munhu nechisimba against their own will zvisina mvumo ukamutora ukamuchengeta panzvimbo yakawanda. Mutemo unoti chii? Mutemo unoti ngaarangwe. Sei? Sekuti anofanira kuiswa mujeri. Ndopatachida kunzwa pfungwa dzenyu kuti munoti kudi kune vakakanganisirwa ngachinzi mwana awanikwa panenge awanikwa. Imimi munenge muchiti vabereki vakarasikirwa nepfuma yakawanda vachifamba kun'anga kumapostori kupi vachibhadhariswa mari. Imi munenge muchiti vangakompenzetwe sei papfuma yavakarasikirwa nayo uye nekurasikirwa kweupenyu kwemwana wavo nenguva yese yaanga akavigwa asingaone zuva? Ipapo ndinodzokera pakuenda padhipi chaiyo yekutarisira kuona kuti kana uri mutemo watora nyaya iyi sematorero chaiyo munhu uyu pane pachoda kana kuti ajajiwe mombe neveukama chaiyo kana nevewe mutemo kana dzotosvika kuma150 ndo chokwadi chaicho kana dzosvika kana kutodarikidza munowirirana nazvo here? Shuwa tinotenda tiri kutsvaka chisungo chimwe chete muvillage handiti ka vachairman vataura zvakanaka handiti vanenge vachipokana nezvavari kutaura kuti aiwa hafani kuripiswa munongosumudzwa kuti maoko muchita variko here? Alright. Okay. Aiwa tinotenda. Imimi semubereki mubvunzo wedu wekupedzisira, imimi semubereki dai manga muri imimi muri mumashoes muri yepanapa marasikirwa nemwana saizvo marasikirwa nenguva muupenyu nemwana wenyu wamusingaoni zuva rimwe chete chairo rinorwadza, maviri anorwadza, 1 week hatichatauri ku 12 years. Papo ndofunga kuti inini manje ndofunga kana kuti utano hwangu chaiwo hunenge kusiri right
ende ndinenge ndatoperezeka pese pandinenge ndirika ndinenge kana dziri BP amene ndinenge chibatwa zakati ingatoshuta kana kutondiuraya animaonaka asi tinotenda mhuri yekwanyatsungu haina kuzosvika pakuita BP yekuti izofa but dai ndiri inini nika andofunga kuti ndaikwanisa kutofa neBP. Iye zvine zvidai kwakakuru kuti anga achienda kuchikoro nevamwe vake angada ari munhu akatopedza chikoro chake zvakapedzisira grade 5 vamwe vake vakanga achidzidza navo vakatopedza vamwe vakatowanikwa. Mwana uyu akarasikirwa zvakadii neupenyu hwanga uchinjoyewa nevamwe vezera rake kusvika izvinezvi? Uyu mwana akarasikirwa neupenyu hwakakura ndia kuti kozvini aifanira kuwana dzidzo semadzidziro anoita vana vevamwe vanhu animaonaka nenguva yake yakaita sei yakakwana. Kana ipapo aifanira kunge achiita sei achiita upenyu hwakaita sei hwakanakawo kana vabereki vake vachimuonawo achibva kuchikoro vachimutambira kuti mwana wedu adi auya vachimuonawo vachifara. Asi vakadzosegwa sure nekuti vakazotora nguva yakareba vasingaoni mwana wavo. Panguva ina iyoyo ndingati zvakavarwadza kwenguva iyoyo zvikuru. Aiwa tinotenda maita basa chairman, tinotenda zvikuru. Ndakambe ndiri mushamarari paRadio Zimbabwe isenzerawo ZBC andika akambondinzwawo ndiani? Mune mabhatiri ere makandinzwa? Aiwa pakanaka ndokana kuti shortcut ndonzi mukoma Sly saka ndikanga kutyawo kutaurawo kana neni tina mukoma Jetro futi tinoshanda tesa andika mutori wenhau zvekare tabva kuHarare kwese uko kuuya kuzosangana nemi handiti saka mukadzokera musina kutaura neni hamuzosvodiwo here kuno kumotaura chikaranga here kana chikorokori kana chi orit rikaitaure kusati kwavira makadiko zita rizere ndiani? Rozwita Mugari. Makadiko Mwari wakuchengeta ikayo? Mwari andichengeta ndakura. Makore amangani? 66. Yo uyo ngativape happy birthday aiwa tinotenda. Manengo yakadi muchigara munogara muno muvillage 9 ndakatwana kwa 11B. Sei mauya kuno? Ndauya kuno nenyaya Manzwei. Yadza kuti tirai yanza ari kuburitsiwa. Makuwa anga asvika ikoko. Makuwa acho ndinda pena. Kuti makana nawo? Ndoda kutamba. Good. Mavaona makuwa vauya. Vanesu manje takafanana. Atigonogara zvinhu mudundundu. Ndibate. Ndaona mwangu kunoka. Aiwa pakanaka ngatikurukure zvedu. Munongosumudzawo izwi kuti nevari kumuti vari kutya kusvika vaite sei vakunzwe. Pamusoro iyi vana baba nana mai inini tirai zvakandigwadza kushayikwa kwayakaita nokuti ndakapedzera kumuona mumunda nende yedu iri kumwe chete isi tichitoenda kumba tikamuona achitotamba achitotaziva zorovira pamwe ofunga kuindamba ndakazoshamisika vana mai vacho vomutsvaka vachita munambomuona here saka ini zvakandigwadzavo ini ndiri mandobvo futi saka baba ari pano ndibhudhi vangu yanzvadzi yangu mutupu wedu mumwe chete asi zvangu ndonamata zvangu kumasowi asi mutupu wangu ndinoera shoko saka inini tagara ndine mwana wangu anogwara ndikati ave nemakore 27 achidonha ndakafamba papi napapi naye nemwana uyu saka tazogara kwakaita mukwasha wangu Gundani anogara kuBF ndiye akati mboviyai nei nemukomana kuno mukati BF kaiso kuHarare atizivi zviti chimwe Battlefield tave chembereka hatese kani asikani saka ndobva daenda nemwana ikoko saka daenda nemwana takagara mazuva 3 saka sekuru vainobva vazoti chiuyai takamirira baba vachitumbura vakava vasipo vakati handingoni kukupinzai mudare sekuru baba vacho mwana vasipo todati vahozviuya kuti chiri pamwana wavo chii saka baba vakazouya saka patakapinda matare paya pamatare ipapa hasati mutaure mazita evanhu pamatare handina vakada kurondedzera zvepana handitaurainongotaura kuti sekuru vakadii kuti kuouya kuno sekuru vava vakauya sei chete handitauri zvematare kana kuti vakabatani kana kuti kudii asi kungoti asi kana makanzwa kuti pane akabatwa munongoti pane akabatwa asi musataura zita rani zita romunhu ameni titive makuhwa titouya
tisawirirana mumakuhwa edu. Handi kana muchipanana makuhwa anopo musazotaura zvichida kuita unondikuwadzisa. Titaura izvi. Saka ndadero saizvo baba vakazouya ndobva tapinda matare yangu akatsanangurwavo ndokubva zvazonzi hapane baba ndokubva varevha nezita romwana wavo iye asipo baba itirai vakashayiwa mwana wavo. Saka mwana wacho paari ndipapo paari mwana we ndobva pataugwa. Saka isi tine shungu kuti mwana wazvanzi yangu shuwa zvinhu zvavana makore zvichingotsvakwa kuti akaendepi achitovepo ndobva baba vatomanya vachidzoka kotaura kuno kuti tsano mwana hanzi yamuwe matare emwana. Saka ndokufamba kwazvakaita kuti guwa rakauya neni kuti Itirai hanzi achazotogwa nasekuru wamwana mudiki ndo 84 mwana mudiki asi kuti basa ravanaro iguru kune vazhinji vaitomboya vachitendavo. Ine hangu ndichiri kushandisira mwana wangu asi zvave nani asati apora zvakasi zvave nani. Saka ndozvatati nditaurewo pano kuti sekuru ava munhu ane basa kana pangofamba zvapo mhepo ingavhiringidze kuti zvisaite asi sekuru vane basa tinozvikuza chaizvo. Imba atimbovaroverai maoko tivape simba. Hai, paitaurwa nyaya iyi, imi ndimi makaonekwa mugirazi kuti munogara padhuze nababa Itirai. Ndizvo ndizvozvo. Ndobva mazoti chiendai munovaudza kuti ngavauye vandione. Muri kutaurira chita chese ichi here kuti baba Itirai havasi vakanotsvaga n'anga. Havasi. Adzokorora ipapo. Baba Itirai havasi vakanotsvaga n'anga asi zvakabuda pagirazi kuti pana baba vanonzi baba Itirai vane mwana wavakashayikwa mwana uyu anotiwo mudura. Muri kuzvinzwaka? Saka imi ndine simba rokunomutora. Ndozvakaita bhodobori yakati ndine simba rokunomutora mwana iye. Iyi ndo inonzi first hand information. Iri kubuda apa handimukunzwaka. Handimukuna kuti guwa rakauya sei. Mazvinzwira kandika. Handika. Tichiri kuenderera mberi. Imi mati munonamata. Handiti? Muchinzwawo izvozvo zvekunzi sekuru ava ndiri muno village here. Aiwa ndanobva Darwen. Vabva Darwen. Apa vakambenge vasvika kuno here? Havana kusvika vakuziva. Saka baba Itirai vakavazira. Ini baba vakwangu ndo vakauya kovaudza kuno kuvillage. Aiwa ivo sekuru vakavazivira kupi baba Itirai namai Itirai? Vatouya. Vachingonzwa mumweya here kana kuti vangavanzwa makuhwa kuti kunomwa? Asi kuti shoko raira vakati mwana wavo ari pakati baba Itirai isinobva nekugwadza vakati ngauye kuno ndimuudze. Ndozvakaita sekuru. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tichiri panyaya iyo yandaida kubvunza ndeyekuti imi munoenda kukereka handiti? Mataura kuti munonamata. Apa izvezvi mabatwa nechita chese zvimamuri pang'anga. Mushonga ndachishandisira mwana kauya. Maishandisira mwana. Ndauda kujekesa ipapo kuti kana uri kunamatawo zvako mishonga midzi yakaunzwa naMwari yakashata here? Ndopananda kubvunza. Yakashata zvayo asi kuti unenge watambura washayiwa kubata. Ndaida kuziva kuti makore ave nawo. Muri kuti mushonga unoporesa mwana wenyu wakashata zvawo? Makuhwa ayo makuhwa aiwa tinoti isu tinokufungidzira kuti miti yese yakasikwa naMwari wanonamatwa nemunhu wese hazvinei nekuti ari kuhwisiri tinohwanda mumvuri pasi pemuti tigoutema tigoisa mapango ekuvaka imba yedu ko midzi yakazoshatei muchitora miti? Zvose zvakasikwa naMwari zvinopiwa simba naMwari. You see? Tadangogadzirisa ipapo kuti tinatsunzwawo pfungwa dzenyu kuti zvakashata here kuti munhu aende kunopuhwawo mushonga waari kunzwa mudumbu nemunhu anouziva obva apona zvake asiwo kuzoti unozogarisa munhu mudura wakashata. Wokugarisa munhu mudura ndo wakaipa. Adzokorora ipapo. Wokugarisa munhu mudura ndo mushonga wakaipa. Nokuti munhu anenge achitambura nemwana wake iwe unaye uchitomuka uchifema uchitomupa chokudya arimo ndo mushonga wakaipa. Dai manga muri imi maitira maida kuripirwa here? Ine hangu isi takazwa kwapasi tine mutsa nerunyararo saka isi kuripiwa chete tisingadi. So kana mwana angobuda zvake tongotora mwana wedu. Asi kana sekuru vari vanoda kubhadharwa ndo vanobhadhara sekuru. Alright. Saka muri kuda kuti munovhotera kuti sekuru vabhadhara? Kana sekuru vachida kubhadharwa ivavo vacho vanenge vane mwana ndo vachabhadhara sekuru. Munoti kuti ine shoko rataurwa?
Murumba uchira kuti ngavabhadharo ko imukambonzibvisai madhora mupe sekuru ashuwa kana ane hetere taita mari panapa tisirwe mwana akabuda panobvisa madhora pamwe kotikaisa pa2 kotikaisa pa5 aiwa tirikuoti nyaya iri panapa iri tese tiri kuziva gora tanzwa tese tarinzwawo neniwo ndarinzwawo saka maona ndiri pano neniwo ndoda kutomuonani ndoda kumuona mwana ndiri asi nguva nemisi ndeyani ndeyamwari pane akamborapwa here bp ikapera musiwoyo saka kana sekuru pamwe vaita basa ravo handitika rekuti mwana abuda anogona kusabuda nenguva yatiri kuita se yatiri kutarisira isusu handimoziva saka tese ngatingovei nepatience mukutaura kwatiri kuita isine 5 days tiri munomo handika ii mune 12 years mune nyaya iyi tese tiri ngofamba nenyaya iyi pamwe chete handitika saka pane chairman vambotaura vakati zvizhinji ngatizisiye maoko amwari hatizoda sekutaura kwaita chairman kuti mumwe munhu makuwa amanzwa mamwe achona pamwe ndakanzwawo asi kuna vamwe vanogona kuzoitawo hasha vakasumuka panapa vakaenda se vakanoita zvimwe zvinhu zvavanoita kune rimwe village kwavanzwa kuti ndo kune hanzi unofira pai mujeri iye munhu uye akasara ari chipapu kuungana kwataita pana tiri kudzidzisana uye upenyu hwaitirai hune zvakawanda zvaunotidzidzisa handitika ende mwana anonzi mwana ndewo munhu wese itirai ndewedu tese kuuya kwenyu kwamaita pana zvinoza kuti tese tiri kurwadziwa ende tese tikamuona tichafara handizvo here kana kusina chekudya tichadya makave musiwo handii pachine zvimwe here zviri mudundundu menyu munhu wamwari zvamunoda kuti mutaurire chiita ichi nhasi musi wechingano Wechitatu. nhasi tiri kupinda chitatu pano handitika good one ndoda kuenda mumbio chidze ndichitora ndiri chinocheka bp icho mafamba zvakanaka here kuuya kuno marwadziwa mafamba sei ndafamba netsoka kubva kusvika kuno tichiwa muchidonha tachidonha kutaura matiwa shungu yenyanga iri yekuti musvike yekuti tisvike tihwe nyaya dziri pano imi ukama hwenyu naitirai hwakamira sei maiwe itirai mwana wangu mai vaitirai vanosvagwa nabhuti vangu festigoni yamai vangu saka ini ndiri vatete vamaitirai vatete tauya tiri vana vatete vamaitirai nevagere pasaii muri tete ani ini ndiri tete maikuda tete maikuda mama uyana tete mai vatete my beauty alright kufamba kwese kubva kudhoneno kuti musvike kuno kuvillage 9 muchipunzika muchiuya muzvinoratidza kuti mune bundu riri pamwoyo kana kuti muri kufara pamwoyo ndezvipi zviri pamwoyo kufara ndandichifara ndava kunzi mwana achabudisiwa zvonda wosvika panapa ndava kunzi sekuru vaiti ko sekuru vacho vagoenda kupiko ivo vanga vambotifadza sekuru ngavadzoke ndo vatiri kungoda isu sekuru ngavadzoke vabudise chokwadi pachena tinogwadziwa nemwana yakakubatai zvakadii nyaya yekubva zuva raashaikwa muzukuru kubva zuva raashaika takazviwa tikauya futi kubva gokwe gokwe muri papeni gokwe tiri kuganyungu ava vari kwagore dema kure machembere maviri mafambira muzukuru wenyu mwana wanzvadzi yedu kochema mwana wanzvadzi yedu mubetsera saka tiri kugwadziwa tiri kugwadziwa dai zvava zvichibvira ka sekuru vauya sekuru ngavauye sekuru ndo vatiri kuda sekuru uyai sekuru uyai tiri kukudai sekuru mutitonhodze pamwoyo pedu tizivewo kuti mwana wedu kana akauya chero chachi tichaona guva rake wa togozotaurawo kuti takamuchengetapo vanhu vanoita shungu nemakuva anoitika vamwe vane achivakira vamwe yana achitsvaira koiso hatidiwo kutsvairawo here guva remwana wedu tiri kugwadziwa naemelini tiri kugwadziwa newe handichadi kuti handichadi zvakwana zvakanaka ikubvaiwa maita basa mwari akusimbisei panguva yakadai asi tinotayira kuti minamato yenyu yapindurwa nekuti nhasi sekuru vari kutaura kuti tarisiro yekuti itirai mupenyu
tinotenda zvikuru kwazvo. Nditetewo munhu ati achitaura naye vanga vasumudza ruoko kare kare ndichiri kutsvaga vamwe vari kuda kutaura. Pano vamwe vambondimisa kare kare. Namai ani? Mai Sandra. Sandra ane makore mangani? Sandra ane 20. Ndo zera rimwe chete kana itirai. Dai iye zvinezvi ndo makore asvika 2021. Nyaya yekudisappear kwake yakakubatai zvakadini? Kuti vana pavakagumbawo chikoro vakasvika vachiti kune mwana ashaikwa dzaenda kumunda. Ngatinyarare madzimai ndakuti ndokupai maiki hamuna kuda kutaura asi zvinhu makutaura. Ndiri kuuya nemaiki ikoko. Ukangoona ari padhuze nawo achitaura simudza ruoko ndosvikomupa maiki. Saka nyaya yake iri kutirwadza singa iyi. Saka kuuya kwataita titogara village 8. Saka kuuya kwataitawo pana kutauyawo tichifarawo tichitoonawo mwana achibudawo. Saka tarindirawo tazongosvikawo tikavati sekuru vaendi. Saka mai ndo patakutobatawo kuti zvakutirwadza futi kuti mwana hachawanikwi futi here kana kuti sekuru havachadzoki. Aiwa tinotenda nekukutawo vana baba itirai kuuyawo kubva kuvillage 8. Ndambe chibvunza vamwe kuti munhu iyeye dai manga murimo muruzi ndimi muri kutonga nyaya iyi, maimutonga nemutongo wakadii akachengeta itirai kwe12 years? Nokuti iko zvino mutemo wakusunga singa iri, saka taingozvisa kuna Mwari kuti Mwari ndo vanenge vaita kuda kwavo kwokutiwo mwana ibudewo pachena. Saka tinongotiwo ivo vanotongwawo naMwari wavo chete. Tinotenda zvikuru kwazvo. Panguva yamasikanda ndiri kubvunza nenyaya ya1. Manzwa sei guva ra1 imi? Mamborinzwawo here kana kuti ndikuisa nyaya isiro pamoto? Nguva iyo tamboiwa zvedu. Kwai kuma 3-3 uku. Iyi pane guva ra3. Ratiti chacho isusu ndobva tatofungidzira kuti zveshuwa nenguva idzoto tezichasa ndo matirano esitaura nasekuru vamwe atosibata-bata nawo. Animona. Saka ipapo taitofungidzira kuti ndizvo. Saka isusu manje tatakutokumbirawo kwamuri inini. Because zvinezvi imuri kuti mune 5 days. Saka hatizivi kuti makatanga rini. Imimi makatanga rini. Munosubtreka kamuchidzokera kumashure. Kubva zuro. 5 days. Totanga nhasi. Makutanga kuverengera pa4 kaimo. Kana makuti kubva zuro 4-5 imi kaimo. Alright, atitaurei nyaya yenyu nekuti ndiri kuinterviewa imimi kwete kuti imimi muinterviewe imimi. Hamuna chitamba chekuinterviewa. Indindi nacho. Taurai nyaya yenyu ya3 okuro. Yasvika sei kwamuri nani? Inini zvonzi nanaika. Chokwadi chatiri kutsvaga isino yatiri kudzingira nacho. Right. Zvoti kwai ndichazotsvaga kuti kwai ndazodzwa navanhingi kana nevanhingi tetonyeperana pa. Right. Isi chokwadi toda dochiwa kwamuri imimi ndimauya kuti wane chokwadi chedu. Saka isusu kuuya kwataita imimi titirewo chokwadi chokuziva kuti ndinhasi here kana ndimangwana. Varere maoko. Zita ndiani? Ndonzi Vamazenge. Vamazenge. Vamazenge vabvunza mubvunzo wakanaka kuti imi tiudzei chokwadi. Ndichangobva kutaura zvinezvi kuti pamwe chokwadi chamuda kunzwa chetime. Time hapana. Nezuva hapana. Asi nyaya iripo ndeyekuti tese tiri kungohopa kuti any minute zvinogona kuita sei? Zvinogona kuita saizvo. Zvinokuti tataura kuti tese tiri panapa. Pa12 years inyaya yatakatadza kunzwisisa kuti itirai ari kupi. Munhu azouya akaita voluntary yake haasi wenyama. Ari kutaura izvezvo mudzimu kwete munhu wepanyama. Saka mudzimu anga asati atipa nguva yekuti kunozenge kuchizonzi nguva yakati. Ndo chokwadi chiripo ichocho. Kana mudzimu wasvika, kana uchitenda kuti unogona kutaura nemi mese wokuudzai time kana wazvitendera vakasvika muchiri pano vanongovhunzwa kuti inguvai ivo votaura sekuda kwavo nekuti panapa vanofamba vega, hapana homwe yavo, hapana munhu wavanofamba naye, vanofamba vari vega vachitaura mune mudzimu wavo uchitaura nevanhu. Asi uri kutaura kuti aiwa isusu tinoda kuti mwana aite sei? Mwana aite abude. Ndangondiwedzere pane zvamandibvunzawo inini. Ndangotaurawo sasahwira wemhuri zvandangonzwawo kuti ndo mamiriro akaita zvinhu.
ndofunga vanhu vese vari kubva vaita sevazvinzwira ndopatanga nyaya ya1 kuti aburitsa nyaya yekuti 1 ndiani. Tangada kuwedza kutaura chokwadi nekuti pamwe pane munhu aita matare nasekuru muri yepanapa isipo akaudzwa nekuti chi na1 o'clock ndo pana chiti ndijekese baba wangu. Mune mubvunzo here atiri kudzvanyirai? Mubvunzo ndinawo. Zviri kuita here zvinhu zvatakarindira izvi? Pana anokwanisa kupindura sekuru here pana zvandataura? Pana anokwanisa? Muda kutaura? Handimazinzo. Ndatenda. Mudzimu ndo uchaita sei? Uchataura. Ndo uchataura kuti mvura iri kunaya gore rino, asi kuti kanzi mvura iri kunaya gore rino inobva yanaya nhasi. Handiti imave chikuru imimi. Asi ndotenda zvangu. Taurai zvei kuti kana mukaita zvinhu izvi titatenda pasi nokudenga. Amen. Kuti uromwa hahudiwi. Izvozvo ndozvipamhawo amenowo vakuru vedu vari pano. Shuwa musaromba murombero uyu. Murombero uyu iwo ndokude back to sender. Ndokumbira vedu musaromba murombero uyu. Ameno pamwe chaitawo kwangu. Asi musarombe upi? Ndatenda. Ngativaroverei maoko. Notenda. Andi iri kubuda kupicha. Right. Kwidza ikepe yenyu mbichana vari kuAmerica vanatsokuona. Iye zvinhu ndikutaura tete ani kana kusisani? Tatenda Maposa. Ya tikutaura natatenda Maposa. Une makore mangani? Zviri pamwoyo pako handisida kukuvhunza mubvunzo. Zvakusumudza ndezvekuti chii? Zvinorwadza ndechekuti ndiri muzukuru wepano. Itirai ndofunga akashekwa ndiri grade 3. Ndiri grade 3 iko zvino ndine mwana 1. Ndine mwana 1 kuvabereki vake vanonzwa sei vachiona ini ndine mwana 1. Iye anga akandisiya ndofunga ndimaklasi 5. Ndani grade 3, 4, 5, 6. Ne3 maklasi. Zvorwadza sei kuti iko zvino 13 years dzakwana. Itirai hasikuwanikwa. Chero chikoro chaiko chaitoperekedza. Chero izvezvi so hakuna mwana anobvumidzwa kufamba kuenda ega kuminda. Minda yedu iri kure uko. Hakuna anobvumidzwa kubva pachiitiko ichocho. Chero muri tume muchitotya zuva rikadodai so. Totobva tichitomanya kuti kuna itirai uyo akashayika. Saka vabereki vake vanonzwa sei ini mudiki kwaari nekure ndava nemwana 1. Pamwe izvi vanoti uya ava nemwana 1. Pamwe dai wangu wava nevana kana 3 kana ane zvaari kuita. Zvinhu izvozvo zvorwadza sinatombo izvi. No, zvinorwadza. Ngatiti mwanasikana Itirai tasangana naye muri kutaura naye ndewezera renyu vanhu vanoti same age. Api mashoko aungati unomuisa ruoko pamapendekete uchitaura naye nenguva yaakarasikirwa neupenyu asingaone zuva achishandiswa kana kuti mabasa akaipa ari muhosi? Ina hangu mashoko andotaura naye ndeyenyarazo, asi chokwadi chandenyatsoda kuziva ndechekuti aigara pai uye aidye uye aitiswei. Izvo ndo zvandeida kunyatsoziva kuti aitei. Tinotenda tese nofunga ndo mubvunzo watinawo iwoyo. Kana pasina mamwe mashoko ari mudundundu menyamuda kutaura tinotenda Mwari munogona kugara zvenyu pasi. Mamwe mashoko ari mudundundu mangu ndeyekuti mumba maanowanikwa ayo apa pana kuhwirana tsitsi ngavadzingwe zvavo. Kana vachinda kujeri kutongerwa rufu kuri nani nekuti kuramba chivaona hakuiti. Naika tinotenda zviri kuoneka kuti nyaya iyi yakakurwadzai zvikuru. Tinotenda zvikuru kwazvo nemashoko amatipa nezera renyu takasati tawana wechidiki anga achitaurawo akamirira wezera renyu. Thank you so much. Nyaya yekunzi Itirai mupenyu iri kukufadza here kana kuti iri kukutsamwisai? Dai Itirai yangowanika kubva zvakanzi haasi kuonekwa. Manga mato muno muvillage 9 manga musati, asi makasvika mukangoinzwawo kuti ndo zvakaitika. Ndii imi semunhukadzi dai mamuri makashaya mwana wenyu maiti kudii nemakore ese aya 12 munhu asingaonekwi? Nokuti kubereka kunorwadza.
zviri mudundundu menyu ndezvekuti chii maererano nesituation yatiinayo panapa yekuti Itirai akangotorwa ari kumunda ari mwana mudiki asina simba akamhikurwa akaendeswa kwaakaneswa. Tiri kungonzwa nyaya yekuti ari muhozo. Tinokushuvira tidai awanikwa waganga ari munhu handiti achaita umunhu naika. Tinotenda zvikuru nekutaura nesu pano paJCTV nepaSly Media TV. Maita basa. Munogara muvillage? Ndogara muvillage muno. Muvillage 9. Kushayikwa kwaItirai makanga muri muno. Titaurirei kubva zuva iroro pamakasangana. Kushayikwa kwaItirai ngaiva muno. Uyu maItirai mwana wangu pawera shoko. Mwana wangu musikana aigara apa. Mwana wangu zvaigara apa akatotaura maItirai mainini. Mwana ndamushayikwa. Ndokubva tapinda dondo rose kufamba tichichema tichitambudzika nenyaya yaTirai. Saka nhasi patawa kuti pamupa maItirai paTirai ari kuuya. Indauya kudhara ndandiri mumakwenzi. Ndikatomira kuti ndione kuti ndonomuwana papi. Ende munhu angamutora Tirai ndiwo muno here kana kuti ndiwo nerimwe dunhu. Saka takangomirira dai sekuru vauya vatipawo kuti tione Tirai chero akashata zvakaita sei, chero akashanduka akaita senyoka, tinotomutambira Tirai, tinomuda akadaro. Saka munhu akamutora Tirai kana ari wemuno aiwa sekuru ngavatibatsire. Zvokuripa zvamunotaura zviya isu hatidi, maItirai hatidi kana kuti vatore chinhu ichocho. Tongoda mwana wake chete nababa Tirai tingomuona totopota njuya chimupauzadza kuti aite mutano. Asi vasekuru vangatigadzirire kuti Tirai afambe agoberekawo vana vake chero achembera asi chizvaro chake anazvo mudumbu. Saka tachikumbira kuti sekuru ngavatibatsire, ngavatibatsire. Tinotenda pachine mamwe remashoko mwene wazo. Ngavatibatsire. Indotova neshungu nemwana wangu kuti mwana wangu akatambudzika. Mwana wangu musikana aitevera mushure maTirai aripo zvake ari kungonyara. Mirai kuenda kutiitirwe, mirai tiitirwe munamato. Kumbira kuti dai sekuru. Mirai tiitirwe munamato musati maenda mirai tiitirwe munamato. Kumbirawo sekuru kuti ngavave vatibatsire. Naika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo.